vakadii mhuri yeZimbabwe kumativi mana enyika kwamungadai muri. Kusangana kwatiri kuita pano paSly Media TV apo patinokuunzirai zvirongwa zvakasiyana siyana zvinosekesa, zvinosuwisa. Nhasi uno tambobuda takananga kunzvimbo yeDZ uko kune mukomana anonzi Prosper ane makore 27 ekuberekwa achidedza akati chimbouyaiwo muzwe dambudziko randiri kusangana naro. Ari kuchema iye achiti aita dambudziko rekubirwa mumwedzi wega wega waSeptember. Anobirwa ingave mari, dzingave hembe, ungave mudziyo. Upenyu hwake hausi kufamba zvakanaka. Regai tipinde mumba titaure naye tinyatsonzwa kuti dambudziko iri rakambotanga sei uye rakatanga rini. Kazwai mhuri yeZimbabwe. Ini ndonzi Prosper Mudungwe. Ndakakurira kunzvimbo inonzi Mutoko. Mupokure pachakanetsa. Ndakandakakurira. Ndikapedza form 4 muna 2013 ndikapinda muHarare. Ndapinda muHarare muna 2014 ndakatanga kushanda. Basa randakatanga kuita ndakatanga kushanda basa rekuchera mugodhi. Neshamwari yangu inonzi Blessing Chitati. Takachera mugodhi waine 16 meters. Tikapiwa 300 US. Tapiwa 300 US ndakapinda mutown ndichitiwo titsvage zvatinotsvaga zvekutiwo sevanhu vangu vashanda. Ndopa ndakaona ndabirwa chikwama chaiwo chine mari 300 US. Saka kubva musi iwoyo muna 2014 imomo ndopa ndakatanga kuona dambudziko rekubirwa mai vemuri muna September. Kusvika izvezvi nhasi uno ndiri kusangana nechitiwo chekuti every September ndinobirwa zvandienda unganidza. Even ndikada kutarisa pamwe pacho ndinotogona kubirwa kana nehembe dzandinge ndatenga. Zvinongoitika nenzira dzakasiyana siyana. Chimukoma. Kana muchiri kurememba kuti matiri 2014 ndo pamakabirwa mari 300 US. Kusvika pari nhasi munganditsanangura here mamwe mascenarios akaitika kubirwa kwamakaita muna September machirimo kusvika 2024. Zvakatanga kuitika kubva pa2014. Ndakati ndabirwa muna 2014 ndobva ndagara 2015 handicharangariro ndakabirwa sei asi ndakabirwa. So pandakapa ndiri kunyatsorangarira mai vemuri muna 2019 ndaigara ndiri kuSouth Africa nzvimbo inonzi Robertson. Ndakanga ndichiita zvekubika sadza ndichibika nemachips. Saka pakauya mbavha kuri kuma11 masikati vanhu vekuRobertson vanoshanda kumapurasi mulocation mayo musina vanhu. Ndopa ndakabirwa zvinhu zvese zvava zviri mumba. Ndakaita zvekurobhewa ndikatorerwa zvinhu zvese zvandaishandisa ndikadzoka pazero. Saka kubva ipapo ndakabva ndashifta ndichibva ndapinda muCape Town chaimo. Ndichinogara muCape Town nemumwe mukoma wangu. Ndagara muCape Town mwe ndakabirwa futi. Kana ndichikurangarira ipapo ndakarobwa kanenge ka 2 times. Chiri 2019. Pagore rimwe chete asi pane pazvakaitika futi mutori muna September riri gore irova. Zvabva ipapo pandichiri kunyatsorangarira chaipo ndepa last year apa futi. Last of last year 2021 ndo ndakambobva kuSouth Africa ndichiti ndinoona vabereki kumusha ndandagarisa. Saka ndabva kuSouth Africa ndakasvika ndobva ndaisa zvinhu zvangu kumba kwamukoma Waterforce pandatanga kugara ikoko. Ndobva ndatanga zvebusiness rekutengesa nzungu ndichihodha kumandarweni. Saka pandakabuda ndichienda kunohodha ndakasiya pamba paive nemuloja wemukoma wangu ndiaiwe aripo. Pandakadzoka ndakatofonerwa nemuneighbor kunzi mumba taona dhora kashama hapana chirimo. Ndakasvika ndichibva ikoko ndakachema. But ndakasvika musina kana chinhu. Zvinhu zvese zvandakashanda ndiri kuSouth Africa hembe dzandakatenga, magumbezi andakatenga, mubhedha ndaenda tenga patime yacho, magas stove zvese ndakangozvishayiwa ipapo.
mugore iroro. Ranga riri gore ripi? Raive riri gore ra2021. Okay. 2022 ndichibva ndadzokera kuSouth Africa. Ndasvika kuSouth Africa ndakashanda futi, ndichibva ndarobwa futi nematsotsi muri muna September. Ndikabirwa mari yandaive ndinayo, ndakaita zvekupadzirwa imba. 2022 2023 last year ndakanga ndichigara mudesert muno ndabva kuSouth Africa. Ndobva ndaita girlfriend yandakaita. Saka ndaita girlfriend iya ndokuuya kundizondiona kunondishanyira. Saka pane kwandairima kwandaienda ndichinodiridza, ndakanesa remavheji koko. Pandakaenda kunodiridza paya ndakasvikira munhu arongedza mamonaka angu ehembe dzandabva nadzo futi kuSouth Africa. Radio, TV, mari yanda ndakachengeta imwe yanga iri mugaba yanga iri $50, imwe yanga iri pasi pewardrobe yaive iri 1000, kureva kuti mari yese yakatakura yaive 1050 US nemafoni angu 3. Patime iyoyo ndakabva ndabva ndikaenda kumusha, ndikanogara kumusha. Ndagara kumusha ndobva ndakagara 6 months. Ndobva ndabva kumusha ndichiuya muno futi mudesert. Ndagara munomu ndakatangawo kufamba ndichida kuti ndizame kubatsirwa kuti pamwe dambudziko rangu iri randikusangana naro ringapere, but hapana chakachinja. Ndingangoti musi wa9 September futi this year 2024 ndakaenda kunoona muzukuru wangu anogara kuChiweshi. Ndaenda kunoona muzukuru wangu mwana atete. Ndaenda nestaff yekutengesa ma-t-shirts aive ari 76. Sapa 76 ma-t-shirts aive ari muchibhegi chandakatakura cheblue so chakanyorwa kunzi Nike. Ndabva ndaenda kunotengesa kuya. Vandasvika ndaona kuti hakuna kwakusingatengwe, kwaive kusina vanhu vane mari yekuti vanokwanisa kutenga. Pakangotengwa 2 ma-t-shirts. Inini sematengesero andinoziva magonero andinoita kutengesa, ndakaona kuti hakuna mari because ma-t-shirts wangu anga akanaka. Ndaiziva kuti aifanira kutengwa because akanaka. Ndobva ndangoti mari yandatengesa ndakuchishandisa bhazi kuti ndikwire ndidzokere kuHarare ndinotengesera kuHarare. Ndapinda mutown mari mwezi watiri kutaura nezvawayo musi wa9. Ndapinda mutown ndakakwira mota padzinouya kwaRasta kuno. Ndakwira mukombe pandagara, kombe yatozara. Pamapinda mapurisa 2 aiva ari musivi wari vakadzi. Mapurisa aya ndobva mumwe wana akagara kumberi kudhuze nadriver, mumwe ari kumashure padhuze neni. Saka anga akagara kudhuze nadriver akati mota yasungwa vabereki dzikai. Driver akaita nhao abva atanga kudriver mota achitiza. Saka mupurisa akatanga kutenesa mota iyaya achiita seari kukontrola ndiye. Saka pachiitika izvozvo vanhu vakatanga kupopota vakati munotikwadzisa. Neniwo ndichitopopotawo kuti ko mapurisa basa renyu imimi ratinoziva nderekuti mofanira kutichengetedza, ndo basa remupurisa. Ko kana makuda kutikonzeresa accident kuti tife, imi muri munhu anofanira kuchengetedza nyika, ko chii chamune makuita? Saka takapopota zvishwa. Ini ndakapopota handisida kunyepa. Ndiri pakati pekupopota vamwe vangu vandaive ndinawo ina hangu handakutuka mapurisa aya, but pane vamwe vakatanga kutuka mapurisa vachitukawo zvavaida. Takabva mupurisa waya akabva azonodhuma imwe mota pakutiza kwaiita driver waya. Adhuma mota iya, mota iyi ndopayakanomirawo yega. Ichingonomira uye adhumirwa mota akabva achidzura makey emota yanga yadhuma kombi. Adzura makey achibva amatora. Saka amatora isu takatanga kutaura tichisaidhira driver tikati aiwa driver ari right, because iwewe munhu adhuma mota yako hasi driver mupurisa. Iwewe ufanira kupiwa mari yako kana kugadziswa mota yako nemupurisa, because mupurisa ndiye adhuma mota yako. Saka tiri pakati pekutaura izvozvo taingotaurawo sevanhu vanga vakawanda. Ndaingodairawo vamwe vachitaurawo ndichitaurawo. Vafonera mupurisa akafonera vamwe vanhu 2 vaakafonera vakomana wechidiki wangu vakangoti kuri kudarika inini pakuvaona pangu. Avafonera ndauziva kuti vanhu vamapurisa here kana kuti vanhu vangori vanhu. Vakabva vasvika vanhu vaibva vatotanga kundirova paya. Vakangosvika nekubvunza kuti ko
ko ari kunyanyonetsa wacho panapa ndiani. Wachibva wangonongedzerwa kunzi uyu ane heti. Ndaive ndakapfeka heti yangu yeblack nejuzi rangu rebrown. Zvanzi ane juzi rebrown akapfeka heti yeblack. Bva watondinongedzera payo. Andinongedzera ndobva ndati wakoya wakomana wai wauya wauda kutondirowa. Ndopandakasiya bhegi randaive ndinaro rine matisheti 72. Mamwe 2 matisheti ndakazopa muzukuru wangu, mamwe 2 ndikatengesa, saka pakazosara 72. Ndo anga asara nemabottom trouser aiva ari 3 kana kuti 4 aiva arimo. Saka staff iyo ndo yanda ndakatochengeta, ndo yanga itori life yangu. Ndichitoti staff iyo ndikatengesa ndotanga life yangu because ndo panda ndakatarisira. Saka zvaitika kudaro ndakabva ndangoti tizi ndakangoenda padhuze dhuze andamboenda kure. Pandakati ndaenda padhuze ndakudzoka kudai ndichida kuti ndidzoke nditore bhegi rangu, nyangwe ndaitya hangu kurohwa nevakomana, but ndaida kunyenyeredza kuti vasingazvione ndodzoka ndotora bhegi rangu ndoenda. Ndakasvika bhegi rikunzi ratorwa nevamwe baba wakaudza mukadzi akanga akabata bhegi iroro, anova mukadzi akanga ari mukombi aichiitira kuti inini ndikazodzoka onditambidza bhegi rangu. Akaudzwa kunzi nababa waya zvikanzi bhegi iri mukomana wacho ndinaye, saka ndipei bhegi ndiende naro. Ndo mabirwo akaitwa bhegi rangu. Bhegi rangu rabiwa, ndakaita shungu ndikaendawo kune vamwe vanobatsirawo ndichizama kuti pamwe rinogona kudzoka, but nekuda kwekuti handina mari vanhu vacho vakaramba vachimbondibvunza kuti toda mari kuti zvinhu zvako zvidzoke. Asi kana ndakutarisa mai ndichibvira kwazvakatanga kuitika, ndiri kuona kuti zvinhu zvatova netime. Ndingangoti kubva ndichitongotanga kuti ndabata mari inonzi yangu, ndogona kuibata ndotogara nayo ndinotenga zvinhu zvinotooneka, but zvinhu izvozvoka handidi kunyepera, ndinotozozvitengesa ndaomerwa neupenyu. Kana kuti mumwe munhu anogona kutondichiva kuti munhu ninge ari nani, but kana ndakazvitarisa handioni nani, because nyangwe ndikaita zvandaita zvinozongomuka zvakaparara. Kubva muna 2014 kusvika iko zvino, chinhu chandakutonyanya kutsvaga rubatsiro kuruzhinji rweZimbabwe ndechekuti handizivi kuti dambudziko iri richasvika rini richiitika. Alright, ko ndizvezvi ndikanzi ndazvara vana vangu vachararama sei? Alright, kana iri kesi iri pandiri haizoendiwo here kuvana vangu zvikatanga kudaro futi? Okay, kana iyo mhuri yacho ndichaichengeta sei ndichiti ndikauda kuunganidza kuti nditi zvakati, ndobva ndasangana nezvandosangana nazvo, ndorasikirwa nezvandinenge ndabata. Ndo nyaya iri kusangana neni muupenyu hwangu, iri kundirwadza isingaiti. Alright, mukoma. Tinochimbodzokera kumashure zvishoma. Kurarama kwenyu muri kumusha kwamutokwa ndidzi. Hapana here zvakamboitika kana kuti tingati kungadai kuchibva kesi, hamuna here inimi kubata kana kuti hamunawo makambotadzira here? Hapana here zvamunorememba zvamunofungira kuti ndo zvingangodaro zviri kukonzeresa nhasi kuti musangane nematambudziko aya? Munhu wandinoziva wandakatadzira muupenyu hwangu, asi ndakamukumbira ruregerero kasiri kawani, akatodairawo achiti ndaandiregerera, ndibaba munini wangu, munini wababa wangu, last born mvana mana baba. Ndiri form 4, bamunini wangu waita zvekudhirivhara madomasi, waitengesa madomasi, wairima madomasi. Saka wakaita mari ndiri form 4, that was 2013 pawakawana mari yavo nemadomasi. Inini rimwe zuva wakandituma kumba kwavo wachida kuti ndivatorere something kumba kwavo mumba mavo. Ndokuona kwandakaita mari yangu iri mumba. Semunhu akabatwawo neruchiva panguva yacho plus nepfungwa dzeudiki, ndakatora $50 pamari iyoyo. Ndichibva ndaenda kunoidya kuchikoro. Ndaenda kunoidya, vakaramba vakazouya kuchikoro, wakandisvikira ndasara nemari shoma shoma, I think $20 ikoko. Ndibva ndavadzosera mari yangu yasara. Vakambondiroesa nemapurisa chichi, but baba vangu vaive vari kuno kuHarare, vakazouya kumusha ikoko. Vakati mari yacho chero zvatadzikwa nemwana wangu kwanisa kubhadhara, because mwana anotadza, hamufaniri kuzosvika pakuroesa mwana nemapurisa. Saka baba munini wakabva vati mwana wedu ngachiregerei kuti kubhadhara. Ndokurega kwakaita baba kubhadhara baba munini. Asi nekuzofamba kwemakore manje tichirarama,
tanga ndangoti ndikangoita sekuti ndavhiringana nababa munini waitanga kuclaima mari iyaye kuti ndikuda mari yangu. Saka inini pakushanda kwese kwandaita ndambobvira ndazvisa mupfungwa kuti nditi ndoshanda mari ndoenda kunovapa kuti baba munini oyi mari yenyu. Asi chandakakwanisa rimwe zuva pandaiwe ndisina mari ndakati ndafambawo kwandakafamba ndobva ndaudzwa kunzi iwo wakatadzira baba munini wako nemukadzi wako, saka ufana kuenda kunovakumbira ruregerero. Saka ndakazoenda kumusha ndikasvika ndanda kufambirawo dambudziko rekubirwa mushure mengu ndatobirwa. Ndobva ndikakumbira ndikati baba munini ndinokumbira ruregerero, ndakatogwadama ndemabva angu. Baba munini wakati wandiregerera. Ndikati iko zvino handina mari, ndomashoko andakataura, asi kana zvichikwanisika ndokumbira mumbondipawo time nditsvage mari yenyu, ndofanira kukuripai mari yenyu because ndakatadza ndiri mwana wenyu but mari iwe maifanira kunge makatoititenga chimwe chinhu, saka ndofanira kudzoserai mari iwe. Baba munini wakati zvisina basa mwanangu. Asi chandorangarira pamashoko avakataura pandakavabira mari yavo, havana pakutanga hapana chavakataura. Pane patakazonetsana nedzimwewo nyaya dzadzisina kana basa dzatakangonetsana kuti ndaenda kumusha mazuva ndakamboti garei kumusha ikoko, wachibva wandikesa wachiti iwo hapana chaunobata muupenyu wako, hapana chauchaita, ndopo wakabva waklaima mari wakati plus ndikuda mari yangu. Saka ini semunhu anga akatsamwa ndaizivawo zvinhu zvawaibawo patime yacho semunhu akanga ari pakambani pawaishanda. Ndobva ndakati ko imi mukudaro imi munobawo zvakati nanhingi wani muchiisa kumba kwanhingi semunhu aitoziva information yese. Saka wakabva wati waroda kundiuraya, ndomati wari wakaita wakati hanzi haurarami, hanzi kana hauna kana mazuva unenge wafa. Saka ndokubva kwandakaita pamba takanetsanirana paivo pari pamba pababa mukuru, ndobva ndaenda kumba kwasabhuku ndikati munogona ndafa, hama dzangu muzoshayiwa kuziva kuti ndafa nei. Baba munini ndozvaataura mashoko akanaka ekuti munhu anothreatena munhu achimuti auda kumuuraya. Saka sabhuku ndopa akabva anditi iwewo mumusha menyu mutori neimwe nyaya yemunhu asiri kuzivikanwa kwaakaenda. Apa baba munini wako akutosumudza imwe nyaya futi yekuti waruda kutotsakatisa mumwe munhu. Saka zvinotoreva kuti muwanhu imi mukasatsurwa nyaya yamuri kuita mucharamba muchitoita, baba munini wako anofanira kuripa tokuwada kudare kuno. Apedza kudaro akati mukuramba muchitotaura futi zvekuti mukuda kutsakatisa vanhu, ndozvaakataura akati ndikuwada kuno. Wachibva ndonodedzwa, wadedzwa sabhuku dare rakagarwa, vanhu vakatonga, vanhu vakati amashoko ataura baba munini haasi right. Baba munini wanofanira kudini kuripa kuna sabhuku mashoko yavo kuti wapfidze vasazozvitaure futi. Saka baba munini wakaripiswa mbudzi nebhagidhi rechibage, vakanzi munouya nahwo uri hupfu. Mukadzi wenyu ndiye anobika, kana abika anopakurira vanhu sadza racho, vanhu vodya vakaungana vachidya sadza nenyama iyoyo yembudzi iyoyo. Saka zvinhu izvozvo zvakazosara zvoitwa ini ndabva kumusha ndatouya kuno kwaRare, ndomaitikira zvakaita. Saka pese pandiri kufamba ndinongovabata kuti baba munini wako wane zvavari kuita zvakadai, baba munini wako wane zvavari kuita zvakadai. Asi munhu anonyatsokundibatsira chaiyo kuti nditi ndabatsirwa handisati ndasangana naye. Ndikasvika panhu munhu anogona kutoona kunge ndisina kana problem, especially ndikaenda kuchechi. Zvekuti mazuva ano ndakutoona kutoti it's a waste of time kuti ndinoenda kuchechi because ndozoti handibatsirwe. Vanhu vachitobatsirwa vakatoti ndandaenda vachitobatsirwa, ndozoti ndikatosvika hapana munhu anombondibatsira. Hama dzangu ini dzinotofungidzira kuti ndiri munhu anoita zvemadrugs, ndosaka wasinganditeerera. Zvekuti even pandakaenda kumusha ndichibva kuSouth Africa, ndichibva kuno kwaRare ndabirwa mushure mengu ndabva kuSouth Africa, ndakatosvika ndikatoexplainera baba wakandizvara chaivo kuti baba ndikusangana nezvakati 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 nezvakati, but havana kukwanisa kundibelieve because iwo waiva nezvavo zvavari kufunga. Baba waifunga kuti chii? Iwo waifunga kuti ndikuita zvemadrugs. Nyaya yaitika ndeyekuti panguva yandenge ndichinetsekana nezvandenge ndichifunga zvakawanda wanda, ndichifunga kuti saka alright future yangu ndikuenda kupi, zvichazofamba sei, ndichingosangana hazvisizvo zvega zvandaisangana nazvo zvekubirwa.
ndaisangana futi neimwe problem yekuti ndairota ndichirara nemukadzi every day zvekuti hazvina kumbobva zvakamira kusvika izvezvi zvinogona kungorega kuitika 2 days zvototanga kuitika. Saka inini pakuchema kwangu kwavari ndichivaudza nyaya yangu mamiriro yakaita ndaitarisira kuti tichawana mukana wekunyatsoupindurana ndichivaudzawo nyaya yangu kuti kubva pakati ndakatanga kusangana nezvakati kusvika pakati ndikazotanga kuita zvakati tichinyatsoonesana then tofind a solution tiri pamwe chete sababa nemwana toonesana kuti mwanangu kana uchisangana nezvakadai iwo semunhu mukuru akazvarwa kare inini ndiri mwana mudika pacha ndoziva ndiwo wangatozive kuti munhu kana akasangana nedambudziko rakati anokwanisa kubatsirika so zvakafanana nekuti inini ndazvara mwana wangu nhasi ndini ndinogona kutoziva kuti mwana wangu ukada kubatsirika so unogona kuzosangana nezvakati dai wabatsirika zvakadai. Saka kutaura kwavo iwo baba ndichivaudza maproblems vaingonditi namata ininiwo kunamata ndakambotanga ndichinamata zvekutorevesa kusvikira nandati ndaneta kuneta kwangu kwakusiri kwekuti handichadi Mwari but kwakuri kwekuti sometimes ndaigona ndikangotanga kutonge ndauda kutopika kunamata zvinhu zvandini ndichisangana nazvo zvinototanga kutoita kunge zvekutowedzera ndo saka hamuna kuzombobvira mafamba maererano nedambudziko rekurota uchirara nevakadzi? Dambudziko rekurota ndichirara nevakadzi ndakafamba ndine kwakawanda ndega ndinambobvira ndakafamba nehama yangu vabereki vana bhudhi vana sisi hapana munhu andakambofamba newe ukama hwangu muupenyu hwangu ndakangozvimirira nditi ndega zvandakaita kudai. Ko baba naamai varipo amai ndakatombovaudza ndichivaudza kuti inini ndapane pandafamba pane kumwe kwandakaenda ndaenda kwekwe ndakasvikira kune munhu andakasvikira akandiudza kuti iwe baba wako ndimufundisi ndikati zvikanzi baba wako iwewe panyaya iri kuitika muupenyu wako vanozviziva ndikati what do you mean kuti vanozviziva zvikanzi baba wako nababa munini wako vane rimwe chete vanozviziva zvese zviri kuitika. Saka inini sekuti ndiri munhu anoziva baba wangu asi munhu anofarira zvemishonga kana kubva ndichikura ndichimuona nekuti mufundisi ndaingove nebhilifu yekuti pamwe anogona kunge achinyepa asi nekuda kwekuzonyanyisa kumaproblems nekuramba kwaiita kuunderstanda side rangu ndakatanga kuva nekufungidzira kuti zvinogona kunge zviri zvechokwadi. Ndopandakasvika pakuudza amai ndikati mama nyaya iripo yakamira yakadai pane pandakafamba ndikaudzwa zvekuti nezvekuti ava amai nenyaya yekuti vakanga vaudzwa nyaya yekuti mukomana ari kuita zvemadrugs nekuti ndaigara ndakadhakwa ndaingomwa doro kana riri drug racho doro hameno because doro ndorandaimwa but ndakasvika palevhuru rekuti ndakushayiwa mari saka ndaipedzera ndatenga tudoro tuye twakachipa tuke 50 cents kanodhakwa ndomwa ikako ndodhakwa ndo yakapedza ya life yangu iyoyo. Saka kuti munhu achikwanise kundinzwisisa zvazvakunetsa. Saka mai vangu vakatozosvika pakundiudza kuti zvakutaura zvekuti baba wako izvi ndivo vane zvavari kuziva kureva kuti watonanga inini because inini kana kuri kuti baba wako vane zvavanazvo kureva kuti inini ndini ndinozvibikira watotanga kuchema taive titori mugadheni tiri vairi watofonera hanzvadzi dzangu kuno kuHarare wakati Prosper ndinanga huroi plus wakabva kuti ndatostroke aside ndakangoona hanzvadzi yangu ikatouya muhombe kwandiri ari pakati pangu nemukoma wangu ari kuSouth anogara kumusha ikoko ndakangomona auya ndikatoshamisika kuti uya akabva pano manje apa auya ndobva angosvika nekutora amai nekuenda nako kuchipatara. Pawakadzoka uchibva kuchipatara ndakaona ane hanzvadzi yangu andinosiyira inini wadzoka vari wese kuti nditi amai vari kurwara zvakandiremera zvakandiitira kunge drama so kuti saka nyaya ndangoudza muchemberi tiri kugadheni paipai ndichivaudza kuti ndikusangana nezvakati ndozvatozovatsvitsa pakuti wati ndaita kuti wastroke izvezvi kumushanda iwewe hauna mashoko awakataura here muri mugadheni naamai ekuti vangafunga kuti wavananga? Inini zvandakaita ndezvekuti ndakaudza amai kuti inini amai ndine shungu pamwoyo pangu kuti kana baba vari chiri chokwadi chekuti wakuziva zviri kutaurika izvi. Hauna kutaura zvamai? Handakutaura zvamai. Ndakavati kana chiri chokwadi
kuti baba vari kuzviziva zvichandifosa kuti inini ndimanikidze baba kuti tifame nekuti zviure kuti baba vari kunakidzwa neupenyu hwandikurarama inini because baba wangu inini munhu wekuti haana kubva aandastenda upenyu hwekurarama ari mutauni. Saka zvinhu zvekuti kurarama uri mutauni imari. Saka ukanzwa munhu achiti arasirwa nemari kureva kuti anenge achitotaura zvinhu zvihombe because mari ndiyo inoita kuti udye, upfeke, ubhadhare rent, uite zvese. Ani mukuzona. Saka zvinhu zvaindirwadza kuti ivo vari kuzvitora sezvinhu zvisina basa. Inini ndichitoona chiri chinhu chihombe kwandiri. Alright, saka pakauya hama dzazouya kumusha vachida kukuyananisa iwe namama. Yakazoperera papi nyaya? Sister, hama dzangu hapana munhu akambouya akada kundiyananisa. Vari kutoti ndiri kupenga. Total made. Vakati sisi wangu ndo vakandifonera vaiva vari kuno kuningirike kuHarare. Mudiki kune uyo andinosiyira. Kandifonera akati ko mukoma mukuzviitirei? Ndikati ndaita sei? Iye tiri tu tinowirirana. Zvokuti kana ndikataura chinhu anochinzwa. Zvikanzi ko mukuzviitirei? Makatanga rini kuita zvinhu zvakadaro? Ndikuziva musingaiti zvinhu zvakadaro. Ndikati chii? Zvikanzi madrugs enyu azoita kuti munzi iko zvino mai vari kuti wastroke nekuda kwemadrugs enyu. Ndikati wastroke? Amai vari kufamba panze apo wandiri kuona. Ndobva ndamuda kumutsanangudzira ndikati ona kanzvadzi nyaya iriko. Yakamira yakadai. Abva ati amukoma ndazvinzwa zvamataura. Ndichauya kumusha kwako kana ndaya kumusha muzonyatsoundiudza zvizere. Ndiye one munhu andakataura naye. Mukoma wangu ari kuSouth Africa. Handina chandotaura naye. Because tikwanise kugara dare tichionesana kuti hama yangu ona ndikusanganawo nezvakati. Saka zvandikusangana nezvakati ndambozamawo kuti ndigadzirise asi ndiri kukundikana pekuti kana kuti zvinhu zvekundifambira zvakadai hatikwanisi. Iye anotongogara atondijaja already kuti isu tiri vanhu vakakurira muchipostori chekwangodi. Saka vanhu vekufamily kwangu I believe kuti kana vachindiona vanondiona semunhu akatorasika zvachose. Why? Because handichaendi kuchechi kwavo. Apa munhu wese wemufamily achiri kuenda kuchechi ikoko. Saka hapana munhu anonditeerera nyangwe ndikataura because ini handichaendi kuchechi kwacho. Plus ndakakumwa doro ndo zvinhu zvavo. Semunhu akakura achinamata pamwe wangu asina kuzvitarisira kuti ndichazomwa doro. But pakuzviongorora kwangu ndakaita depression, ndakaita stress yakanyanya kusvikira ndazochuza kuti regai ndimwe doro. Ndangori testa handina munhu akandidzidzisa ndambozvitangira kana papati kana pachino. Ndakangotanga kuzvimwira doro rangu ndikatoona kuti hakudhakwa kuri right. Zvokuti ndaiti kana nanhasi zvikatonyanya kutondinetsa zvekunyanya ndikadhakwa aiwa ndonyatsorara hope dzangu flat ndomuka maungwana. Ndikamuka ndine bhabharazi ndomuka ndodya. Ndapedza kudya ndokondinya nelife yangu ndiye ndatokangana. Ndo life yandiri kutorarama izvezvi. Zvakaoma. Iko zvinezvi ndoda kuti mutore mukana uno wekutaura nehama dzenyu. Ndanzomutiti mimi hamuyanani nehama. Zvichida vari kukuonai papurogiramu inoyi. Ndeapi mashoko amungade kuudza kuhama dzenyu? Kuhama dzangu inini ndinoda kukuudzai hama dzangu kuti inini ndinokudai. Ende inini handisi munhu ane mwoyo wakashata sezvavanofunga. Handisi munhu ane godo kana munhu akaita chinhu chakanaka. Handisi munhu asinga understand kana munhu asangana neproblem. Asi chiri kuitika ndechekuti ivo kwavari hama dzangu pamwe vari kuona sekuti kumwa doro kwandinoita pamwe ndiri kupenga. Handisi kupenga ndine ndoro nestress ndine zvakawanda zvandine ndichifunga kuti zvifanike izvozvo zvemaspiritual life. Ndakambofamba ndichizvifambira zvinombomira. Zvikamira ndinotombotanga kutorarama kaupenyu kanenge kari nani. Zvikatanga zvinhu zvine zvatooma. Pazvinenge zvakamira zvinhu zvese zvinenge zviri right. Saka handina godo randinaro pafamily kana kuti ndinoti ndikuda kurwisa ningi. Hama dzangu ndodzida dzese. Asi chaakundiita kuti ndishayiwe iko zvino handidi kunyepera isisi. Handisina mwoyo nehama. Kuwada ndinowada but kuva nemwoyo nawo kana izvezvi so mufoni mangu vamwe ndakatova bloga ipapo.
pane umwana vandakatoona kuti vanhu ava ka vakaramba vachitoona upenyu hwangu ka vautotonga vari kunakidzwa nezvinhu zvandiri kusangana nazvo. Havasi kukwanisa kana ndikati inini ndine problem yandinayo havakwanisi kuti vanzwewo side rangu. Chavanongogona kundishora chete. Ndofunga ndine zvakawandawo zvandakatoita kana zvandinoramba ndichingoita, but hapana. Ndikada kutarisa chakandiita kuti ndirege kuva nezvinhu muupenyu hwangu kana kuti chandinoti ichi ndechangu kubatsira hama. Ndina wandokotobatsira wandisingagona hangu kudoma wandoti uyu ndakambatsira zvakati, uyu ndakambatsira zvakati, uyu ndakambatsira zvakati. Handiti kuhama dzangu. Izvozvo zvakatondikonesa kuti ndinzi ndatenga chinhu changu ndaisa. Asi kana wakandiona unondiona semunhu asina kuita mushe. Wakanga saka ini zvondirwadza mwoyo wangu ndobva ndafunga kuti okay saka zvoreva kuti handifaniri kubatsira hama here ndoita hangu zvinhu zvangu. Like izvi ndida kutaura chokwadi. Kumusha kwandozvarwa cheko. Kubva pandakapinda muHarare muno ndane 5 months. Chinhu chandakapa imari yandakangopa baba, mari shoma shoma. Handisana ndambotumira kana sedi. Ndakazviudza kuti ndakuda kumboita mukana wokuita zvinhu zvangu nekuti ndikushorwa ndichinzi ndachandinacho ndiri Rombe. Handiti saka Rombe ndorinoita zvemadrugs kauchiita zvekungo nekudhakwa nekutengesa zvinhu zvaunenge watenga. Iwo akandiona ndikatenga chinhu ndakatombotenga mota. Ndakatenga mota ndikaitengesa. But hapana munhu akagara neni pasi akada kuziva kuti ndaitengeserei. Mukoma wangu akatondiblame kuti watengeserei mota. Asi ndikakuudzai zvakaitika pamota iyoyo kuti ndiitengese. Zvakaoma. Alright. Panguva ino ndoda kuti mutore mukana. Ndiri kungonzwa mandiri ndoda kuti mukumbire bamunini ruregerero. Vanhu vakambotadzira. Zvichida vanogona kuzosanganawo futi nevhidhiyo ineyi. Ndiri kungonzwa kuti dai makumbira ruregerero. Inini kuna bamunini ndokumbira ruregerero bamunini. Ndaive ndiri mwana mudiki, hapana chandaiziva. Pfungwa dzeruchiwa dzakandibata. Ndikatora $50 yavo. Nyangwe hazvo mashoko akazobuda akanga asingabudi achinzi ndatora $50 asi mari yandinoziva ndo yandiri kuita sei yandiri kutaura. Zvakazodzimba kumakatana mari. Ndakazonzi ndatora $150. Saka kana ndizive kana ivo wachida kuti ndovabhadhara iri $150 ndogona hangu kuita sei kuwabhadhara mari iyoyo. Zviri nani kuti ndisungirire kusvikira ndawana mari yavo ndovabhadhara kana kuri kuti ivo wachine bundu pamwoyo pavo nekuda kwemari iyoyo. Saka mashoko angu ndeyekuti kwavari kutadza kwandakaita kwaive kuri kusaziva. Handina kunge ndichiziva. Even pandakanetsana nawo pacho wachizondiudzawo zvavakandiudza vakazonoripiswa kwaSubbook. Haisi nyaya yekuti ndaida asi ndakangopanikawo. Tiri vanhu, tiri hama nehama, tinotadzirana. Kana zvine zvazviri kuda kubhadharwa vanogona kundiudza mutango wacho kuti bhadharane zvakati. Nyangwe ndikaita hangu 2 years ndichishandira izvozvo ini ndobhadhara. Nyangwe upenyu hwangu ukazonzi waguma, upenyu hwemwana wangu achatanga kurarama achirarama new life pasina chinomunetsa. Aiwa, tinotenda. Tichipetera chirongwa chedu. Ndakuda kuti mutaure nemhuri yeZimbabwe mukumbire rubatsiro rwamuri kuda rwamatidedzera panapa. Zvichida pane vanokwanisa kukubatsirai padambudziko ramuri kusangana naro iro rekubirwa. Zvichida kune vanogona kunamata nemi. Zvichida kune vanoita zvemashavi vanokwanisa kukubatsirai. Kunyangwe kuri kuchipostori. Anyone anogona kukubatsirai. Saka ndakukupai mukana uno kuti mukumbire rubatsiro kumhuri yeZimbabwe yakakutarisai panguva ino. Inini mhuri yeZimbabwe rubatsiro rwandiri kutsvaga nderwekuti kana panewo munhu anogonawo kuti ndizive kana kuti anogonawo kuti agadzirise dambudziko rangu ndizive kuti imhosva here yandakapara iri kukonzeresa kuti ndirarame ndichitambudzika matambudziko andiri kuita ekuti handisi munhu wekuti ndinoshaya mari. Ndinoiwana ndoiunganidza ndoiisa apa. Kana ndaiisa apa yobiwa. Kana kuti ndinoiwana mari ndounganidza ndoitenga chinhu apa. Kana ndachitenga ndosangana nebig problem chaiyo kuti handinenge ndisina kumwe kana hama hapana anokwanisa kunge achindibatsira panguva yacho ndotengesa chinhu chiya ndokwanisa kubatsirika muupenyu hwangu.
saka ndongotsvaga handinei nokuti munhu ndiani, chero ari kupi kunyika iri kupi kana muno muZimbabwe, whoever anodake, mari handina yekubhadhara, ndanzwa nekubhadhara mari, ndafamba kwakawanda, hapana kwandakambobatsirwa, ndafamba kwakawandisa, chero zvake nyangwe anoita zvechipositori, nyangwe pasta, nyangwe ani anogona anoziva kuti dambudziko rakadai rinoda kubatsirwa nenzira yakadai, ndingafare zvikuru. Kunyanya mumhuri mangu ndinotodawo kuti tigare tine peace. Chandiri kuona ndechekuti family yangu iko zvino tatowane mapazi nekuti kana wamwe wangu chaiwo hongu ndinogona kuzviita unge ndakanaka, pamwe ndakashatawo kwavari, but ndiri kunyatsoona kuti vakutonditora semunhu iwoyo asinga understand kana kuti asingagoni kugarika naye. Saka ndiri kungotiwo kune mhuri yeZimbabwe kutiwo upenyu hudzoke pahwanga hwakanzi naMwari hunofanira kunge huri apa, ndikabatsirikawo. Kana ndichitenda hangu, kana ndawana zvekutenda nazvo ndinokwanisa kutenda, asi kana ndakamira mamiriro andakaita kudai, kwese kwandikuda, ipapa ndakanga ndada kuti ndifambe nenyaya yekubirwa kwandaitwa, asi ndakatoona kuti hapana kwandofamba ndikunzwira nemari kuti tikubatsire. Saka ndosaka ndauyawo kunoisa chichemo changu kuno Sly Media kuti wedu wemhuri yeZimbabwe, matambudziko ari munyika umuka akaoma, matambudziko ari mumhuri medu akaoma, hakuna munhu achagona. Ndikabatsirika kana vana vangu vachanditenda, kana inini ndichagara ndichingozvirumbidza, nenyaya yekuti ndinenda kwanisawo kurwira family yangu pane chinhu hapana ari kuziva kuti chii chiri kuitika. Pamwe kuda zviri kuitika kwandiri ndega, pamwe kuda zviri kuitika kwandiri nemumwe munin'ina kana mukoma, asi ndoziva kuti pakubatsirika kwandichaita inini zvichaita kuti nedzimwe hama dzangu waonewo chinhu chachikonzeresa kuti isusu hama tiregere kubatana. Ndo mashoko angu kumhuri yeZimbabwe. Aiwa, mazvinzwira mhuri yeZimbabwe, tiri kuno kuDZ, tanga tichikurukura naProsper achitsanangura iye matambudziko ari kusangana nawo muupenyu hwake. Takumbira kwamuri imi vatariri veSly Media, tinoziva pamuri ipapa pana napapa, pana nasekuru vechivanhu, pane mapastors ari pano. Kana uriko unokwanisa kubatsirana naProsper, tinokukurudzirai kuti mutibate panhamba dziri kubuda pascreen, kana kubata iye Prosper wacho. Tiviro yangu kuda kumuona upenyu hwake hwadzokedzana, zvinhu zvake zvakufamba zvakanaka. Tinoramba tichikukurudzirai kuti murambe muchisubscribe, muchilike our YouTube channel, kuti musarasukirwe nezvese zvatinenge tichiisa. Tichizosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinoteera. Zita rangu ndinoitwa Kundai Chitate, tiri kuno kuDZ kwaRasta.